hazvina kumira zvakanaka. Tiona kuti Love Madhuku haasi kumira, and panguva ina arikuya achidismisa manyepo ari kufambiswa nezvigananda kana anyone anofambisa mafoxes pamusoro their meeting yakanga vainayo aiwa over the weekend, inouya panguva ino ichiuya ichilebheliwa nezita rapolice ichinzi aiwa yakanga isina kuwana proper approval. Tsanapinda mashoko anobuda panguva ino, Love Madhuku achiendera mberi achirejecta the 2030 bill. Panguva inoi, as you come slamming Mdenda, don't go subscribe or like on the bell icon. Deep now with the news day, anobuda onyora vachiti. Outspoken constitutional lawyer Love Madhuku, yes, dismissed parliament, the public consultation process on constitutional amendment bill number 3, and it exclusive, biased, and tilted in favor of ZANU-PF. Addressing a press conference in Harare yesterday, Madhuku, who is also president of the National Consultational Assembly (NCA), criticized Speaker of the National Assembly Mdenda for failing to perform his constitutional duties, citing conflict of interest in his roles as Speaker and as ZANU-PF Secretary General. The NCA president spoke days after a brutal attack left him and 17 other party members hospitalized, highlighting rising tensions over the controversial amendment. Madhuku accused the ruling party of undermining democratic processes and vowed to mobilize legal and civic action. Ndomashwa anobuda nyoko panguva ino awana Madhuku achiuya panguva ino achirejecta zviri kuitwa neZANU-PF achiti aiwa hakuna zvinhu zvakadai. Anouya again achiuya achiataka vana Jacob Mdenda achivaudza kuti aiwa zvamuri kuita izvi muri kukona kupira nechokwadi. Aiwa saSpeaker of Parliament pamwe na Secretary General webato. Vena kumai section medu zafunguro enyu matukuipa pamusoro pechitiko ichi. So unsubscribe or like, check on the bell icon.